Nokutokeza mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nosere mwedzi uno waiye Kurume. Makore mashanu kubva zuva rapfa Tedhiasi muchapedza matsito anga ari ndiye anga asara pawakomana hongwenya brothers. Mweya wache ngauzorore murugare urambe wakazorora. Kunyepe zviri munhau dzanyasi wamunangarwa wachobva mberi kuisa kwao John Mushayavanhu kuti ndiye aite mukuru bhanga ronyika kutanda nyasi. Aisiwa kwamakore mashanu. Ipapa zvatonetsa vanhu kuti kohokonai zvadando nokutoti paribe kupuwa kana nguva yekuti zvireketeke. Tiribe kuziva kuti chii chakonzeresa kuti zvidando. Rekai tione kuti pabva panonetsa pakapinda iye Mushayavanhu panoita zvisvinhu chere. Asi kuringa kwedu mukazoringa katuni iripo padande mutande redupa munobva mandoona kutoti idina yawe paribe chisvinu. Rekai tigoramba edu takaringa. Douglas Monzora wanyora tsamba wachiburikidza nosangano ronera National Elections Reform Agenda. Kwai ipapa tiri kubvumirana bano zviri kureketeka zvokuti wada kuchinja bumbiro romutemo wakuRZNPF kwai wada kuchinja bumbiro romutemo wonyika kuti vanhu watande pokare kunyoresiwa mazita okuvhota kubazi rinoringana zvokunyoresa vanhu munyika, Registrar General Department pachirungu. Wagoti iwo wakuda kuti benhutsa kumazuva mudede aiitiwa manyongori ega ega ni. Rekai edu tirambe takaringa kuti inoperera papi. WaChina vari kurichera pamugodhi wopiki maini izvezvi waburitsiwa wachiputisa kunge wari kuputisa mabhambo chaiwo nguva yehondo. Mabuja pakaita kunyangariwa. Chapwititi chinobva chaitika ipapo huruva inenge indoripo basi unobva watoona kutoti vanhu vese vakatenderedza wakundofema utsi hwohuruvawo. Rekai tione kuti wakuru wehurumende wane chawachagweita chere kuti zvireke kugoramba zvienderera mberi nokutoti hama dziri pashurugwi papa dzaita kushuriwa chaiko. Rekai tione hedu mabuja asi pakaita kunyangariwa. Teri Chinguwaya uya weGeopomona agoreketai kutoti kwai kanzuro yeguta reHarare iri kuti baba manyara akawanditsa ataida kuti tikone kubikana nemagetsi. Hino kuti magetsi ada kuyabikira pai nokuti waribe kuwaka nzvimbo yekubikira magetsi yacho. Dai wanga wakawaka nzvimbo yacho wotanda hawo kureketa kuti aiwaba wokanzuro wari kuti nyima marara manyarayo tiri kupiwa manyara anokwana zvaita zviri nani. Kuno apa munhu anondoreketa kuti wari kuunza manyara anokwana asi pokuti abike magetsi napo pacho paribe kana chibodzi. Unobva waita kusaya kuti kohokona wakomana muemba wakaita kudandi. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Unobva watotanda kubvunzana kuti kohoko naye agotanda kuwakana nomokutambira tenesi nomokutambira bhora asi paribe basa raari kufanira kuita racho paribe kana chibodzi chawakiwa. Charamba takaringa. Mapurisa omunyika agoreketayo kutoti izvezvi kwai kuno wadzimai wochidiki vanosvika 20 wakabisiwa kunyabhira kwaMadzibaba Ishmael wakaendesiwa kunzvimbo yoMarimba ndiko waboerwa ikweyo. Kuno wari kutadza kuziva kuti sei wabva wakabisiwa kunyabhirako. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoperera papi. Wati wachatinyepa kuti zvinenge zvimbotekaira sei ipapo. Jacobo Mafume nyasi aburika ari kureketa kuti aita katombokanyai naiye Winison Chitando anoringana zvokutongewa kwamatunhu ari gurukota rawamunangarwa. Watiwo tabvumirana kuti rekai tiite tinhadzirise mamiriro mari dzokanzuru pokare nokuti vanhu wakone kugoziva nokuti wapapi panyaya dzozvikwereti zvavo kukanzuru zvichienda zvakadando kuti zviite zviri nani. Wagoreketayo kutoti kana tikaziva izvozvo tikanhadzirisa izvozvo zvinobva zvatiita kutekaira zviri nani. Watotanga iyo kureketa kuti hurumende yedu tinoida kuti irambe ichitibatsira kuitira kuti zvitekaire zvisvinu. Rekai tirambe takaringa ipapo kuona kuti zvinoperera papi. Asi tiri kuashira tuzvinu.
kwauya nyasi yomumwe anoita zvomadhirama Stella January, kwaindiye vanhu vakanga varipo pamutambo waGringori 10 pokare no yellow card wakaitiwa makore okare. Mweya wachedai waramba uchizorora murugare, tikaiti kuramba takaringa kuti zvinopera nokupi. Zvatagokunyepai zviya kuti gore rino wari kuita kupfanya wina, kuita kupfanya munhu wese pese pese. Kureketa kwanyasi kwaburika kutoti magedhe omugwagwa aya matogeti pachirungu kwaya akwira pokare, akwidziwa nomari yomunyika agokwidziwa nomari yekuAmerica. Idina yawe tiribe chatakaona izvo. Hino kuti mhosva yeduyo yakanyanyaita sei kuripira ngozi isingapere. Kureketa kwanyasi motika diki dzaakubhadharisiwa $4 kubva $3 okuAmerica. Anenge achida kubhadhara mabhondi kwaibhadharapo $20,000 90,000 pachirungu. Kombi dzaakubhadhara $7 kubva $600, kana kuti omunyika $180,000 pachirungu. Marori kwai $10 kana kuti omunyika $225,000 pachirungu. Magonyeti kwaya kutobhadhara $15 kana kuti zuru zvomari yomunyika $450,000. Mabuja tikaiti rambe takaringa hedu kuona kwazvinoperera izvi zvinomakuwa pasi chete izvi. Tikaiti rambe takaringa, tichiramba takaringa nyaya dzomaridzo. Neti 1 yabutanikiwa nevanhu vazhinji padande mutande paya kuti yakuita tsepwede yekuramba mari yomunyika. Kwai kana watoda kutengesera nomari yomunyika warobva wandoti dhora ribodzi $40 wanyarara hawo pfirikira usu hwawo. Unobva watoona kutoti paribe chisvino. Ipapapa wakutoita kufamba wachita kutatanyara chaiko. Ticharamba hedu takaringa kuti wanenge wachienda nokupi kuti izvozvi zvireke kuramba zvienderera mberi. Heno peno zvawari mwana wehurumende wachandosiyiwa wachiita mutsepwede yawo iyi. Ticharamba takaringa. Nyasi rufaro nhandareyo kwai yabvumiwa kuti ichitande kutambiwa bhora zvokutoti kepekepe iribeke yaenda yatotandira kutamba bhora imomo. Kokepekepe kanjafara ijerewo ZANU-PF. Idi zvinoperaba, muri kundozvionera mega kuti zvinosvika kwese kwese. Kwavanenge wandori basi kwese zvinenge zvindoriko. Sei Dynamos iribe kuitiwa ndiyo inotanda kutambira imomo. Paribe anozviziva. Rekai tirambe takaringa. Asi tabva tafara kutoti kepekepeyo yapoiriwa ikajiwa noBikita Minerals nokabodzi kwa0. Yabva yajiwa imomo rufaro imomo. FC Platinum noChicken Inn dzandoita tiri. ZPC Kariba nongezi. Paribe agoedza mumwe. Green Fuel noTel 1 dzikaita kabodzi. Mahanika Diamonds noChegutu Pirates ikati aiwa totedzera iwa biedu ana ZPC nangezi kuindoita ka0-0. Arendelle Movers pokare ikabva yati tikutozvidaba zvokugoedzazvo. Herenthouse ikati tisiyei tida kuzonziba tisu takaita kuti mugwarashiwe. Bva wandoita ka0-0 pokare. Unobva waita kuzosaya kuti kohokonai zviri kuita kudando. Asi aiwa tikuramba tichitenda kuti watamba mitambo yawo zvakanaka. Kaiti chiringe dzirikitika pasi rese. Jacob Zuma kwaya gonza achabvumiwa kupinda musarudzo. Nonyaya yekubatiwa nomhosva kwaakagweita kuya achinzi anomhosva. Pakaita kunyangariwa izvezvi. Heno ticharinga kuona kuti zvinopererepi. Asi tinotokwena mhuno kuti dai wakona kuzviita kuti zviende koita uko chaiko zviende kubumbiro romutemo chairo zvizikane kuti wakaita mutsepwede pawakaisa mutemo wakadando. Tikaitione kuti zvinopera nepapi tinenge takaringa tichikunyepai. Apa nyasi kwaita nyahwa. Kuri kutohwadza izvezvi kufunga nozvazvo basi unoita kuhwadziwa fani.
kwai bhazi ranga rino vanhu 46 ragwarasha wese kusiya mubodzi. Raakutosvika kugomoromoria kuku kuri kuitirwa iyo musangano ZCC. Zvinorwadza. Kwai bhazi ro ranga riri kutobva Botswana chaiko, zvokutoti unonyatsa kuona kuti idina yawe pakaita kunyangariwa, kunyangaritsa chaiko kusvino. Rekai hedu tirambe takaringa tichiona kuti zvinoperera kupi, asi tiri kuti mweya wapfai dai yazorora murugare. Apawo ANC kwaipapa zvomaito tichazvidaba, wabva watozvibisa kwachanu nyasi, kureketa kuti izvezvi aiwa zvaakuita svede unenge uchindotekaira uchienda hwii kuitirwa iyo maito. Kunorekai tichione kuti ichapera yakaita sei, peno ine zvimwe zvichaitiwa mberi. Heno tinenge takandoringa, asi chetu kutoziva igore rosarudzo vanoita zvese kuti zvinhu zvitekaire zvinenge zviri nani kwavari. Road Accident Fund muSouth Africa yajiwa nonyaya yakanga yaendesa yokuti ida kurambidza vanhu vokunze kwenyika kuti wagopuwa mari dzokuwara kana kutsikiwa mumigwagwamo. Kwai wakanga wati waada kuti munhu atande areketa kuti akabvepi pokare anombomo chere yekunge ari munyika yeSouth Africa. Kuno idina yawe. Rekai tione ipapa kuti zvinombopera zvakaita sei. Toramba takaringa tichikunyepai. KuEswatini kwai izvezvi chirikadzi yaiye Tabani Tulani Maseko kwai yanga yambosungiwa ikazotodaidzira magweta, payaridza huyu kumagweta ndo azoya akaitakanura kuti ibudisiwe mujere, asi paribe chiri kuzikana kuti chii chaizvo chakonzeresa kuti iwo wasungiwe. Charamba takaringa kuti zvinenge zvipera kupi. Zvazopa mutemo manji zvareketiwa naivo vanoringa sarudzo dzokuSenegal kuti bambo Faye wakaita zvikamu 54 kubva muzana. Tiri kuti makorokoto. Dai zvaramba zvakadando tinenge takaringa kuti zvinoenda nokupi. Uku zvikoro zvokuSouth Sudan kwaipapa zvaakuzovhuwa manje zuva rechipiri mwedzi uno uri kuteera yuyu. Tiri kuti zvisvino mwedzi waKubvumbiyu kudai wakaita tusvino tokuti wakuone kugosenza zviite zvakanaka, nokutoti kwaipapa wangu wapfika zvikoro masondo 2 nonyaya yekupisa varume pakaita kunyangariwa. Wamwe wawadzi wafani paburika masoko kutoti kune zinyoka ziguruguru rorudzi rwanakonda kuBrazil raboeka rakandopfa. Idina yawe. Zvinohwadza izvi, zvinohwadza. Heno kuti dzichasara dzakawanda chere kana kuti kunenge kuchitoribe. Tinenge chikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Wakuru weSouth Korea kwai kuno kambani ikweyo yakutoti imimi wasenzi wedu anenge andoita mwana basi tikubva tamupa zviuru 45 $75,000 pachirungu. Wakomana wabiedu mapostori wangadai wari kutoenda izvezvi. Rekai tigodzitekairira nyaya dzacho kuti peno wakaenda ikweyo wakanonota, wanotononota wakundoita wana ikweyo. Zvino hazvapinda kunakidza, asi rekai tirambe tiri ipapo tichiringa kuti zvinopera kupi. Dini wenyu Mhanduwe Wenhau. Mangwana tiitiwe zvino patinoenda kumacheche kopemberera zororo ropasika.